Aswera say tadzoka. That's nice dress. Thank you. You wakanga wa dress iri micheka ya 100 rand here. Wakanga mwere micheka ya 100 rand here ya musikana uya. Ndiyo kai. My guys, wakanga musikana ya ataka mbosapota pana bagdela chitengesa micheka yake mazambia. Ndiyo waka mazambia acho aya ndiyo aya. Ndakatenga 3. Ndiyo aya mazambia acho aya. Kwa 1000. Nakatida kana. Kana mbuzo babata. Thank you, Sisi Sonia Smith. I love you too, my sister. And Sunday, actually, I found Saturday. It's not all is well. All is well, my sister. All is well. Kuno hatina o kuzimba. All is well. Don't worry. Hans, are you crying, Smell? Crying. I'm crying. I'm crying. Right. Guys, itai fast. Handiziya nguti hanzi sorry neku quite sorry nekutukwa. Okay, Victoria, all is well. All is well. Imi guys, magetsa kuno kwachaindi kwenya ati kuramba chinda sei kweni. Davison tukuya naye mangwana guys. Nyaya Davison tukuya naye mangwana. Ya Davison tukuya naye mangwana ne mukadzi moyo yevana vaya. It has escalated. Nyaya mukadzi yawo wevana yokuti ndovenga vana vangu. It's bigger than zvamakanzwa pano. Bigger than zvamakanzwa panapa. But we'll bring it tomorrow. And no cry laughing. Sisi Smith. Do you see me as somebody who will cry? Do you see me as somebody who will cry? It will never happen. It will never happen. I cannot cry. I can cry tears of joy when something good happens to other people. Not kuchema kuti kwaenda tukwane social media. That will never happen. Shit. It will never happen. Tatudzoka, so life goes on. What we can just say is all is well. We just say all is well. Tutosiya zvakadaro. Tutogumira ipapo. All is well. Tutosiya zvakadaro. Ameno mepodza muri kuda zvekuvhuvuta imini. Isusu kwadi isusu we don't believe in mepo. We don't believe in. I don't believe in mepo. It's just what do you call it? An circumstance of event. Something like that. Hakuna mepo. Mgatike kungwesa mepo ni padzisingafango kupinda. Tagara totuko everyday pa social media. Pase msingati mepo. Just like that. Moisa salt. Iyo mozo is like. Maisa kati nikikira icho. Onye necho. Onye. Moisa salt mungo shapira. Cheri tunoya kuseri. Hanza uchugana. Blessing uya umbogara neni 2 weeks chete also end. Also end. Right. If you cry, I cry too. Ewa magi. Ani buso. Findaka chema pane wanu. Ukwana nchichema pane wanu. Nduku chema msozo kufara. Kana tipani ngepa fiwa ne somebody very close to me. Ninda batikana ne rufu. Or tears of joy. Or kwete kuchema. Ukada tukwa. That will never happen. Askana. It will never happen. Ndakati kwa udara guys. Ndakatofa. Kutukwa kutura ya itaka fast card. Atitofi. Unfortunate circumstances. Yes. Kufa atifi. Takato titori simbidze kutodaro. Takungoti edu all is well. Tongoti peace. Let's peace. It's called an episode. Yes. Tongoti let's peace prevail. Peace. Right. Guys, I don't know. Dawya panapa. I don't know zvukuitika guys. I don't know zvukuitika. Pane somebody wanichafonera panapa uya nenyaya ishi. Yazongouya back. So ndakamurambira nezuro ndakamurambira. I'll tell you akudze zvandakamudza nezuro. I'm not sure kuti South African here kana kuti muZimbabwe munhu ushu. Anditika aiwa mama wangu anozviziva kuti atichemi zvokumhanya. Noti kuti zvokutaura tetisina. Zvokutaura tetisina zvokutoti tikada kutaura muromo uyu kwa pa Facebook panoputika mufunge. But atisisi kwekoko mufunge. Tikada kutaura panoputika cheko kutaura back and forth. But atichisiko ikoko guys. Takamuva. Saka chero zvaunenge uchiziva kana zvaunazvo guys. Totongenda nazvo muguva. Ndakanyarara ndotongetwa dende benzi chero. Kutukwa zvangu kusekwa kuitwa sei. Ungonyarara zvako chero unazvo gomo kudai. Unongenda nazvo muguva. Ndo zvandakazvudza ini. Kuti ndo zvandakuda kuita. Jackson, no, I don't do injections. Injections are mafuta ndobika. Hangwa ndobika. Right, saka nyaya iri panapa guys, pane mukadzi.
I was not crying. Lizvinozvandibata kuseri chinzwai guys, ngatichisiya zvimani guys, ngataure nyaya ndafambira. Inzwai guys, pane munhu akandifonera kustora nesuro, handitika andifonera ndobva ataura nyaya yake. Saka ataura nyaya iyi guys, ndakamubrusha off ndikamuti hona my sister, handina zvandikosa kudite panyaya yako ishi, handi ndobva ndamupa mari dzandakamupa, ndobva tatoonekana zvakanaka. Saka izvozvi nhasi tiri kupedza panapa panditodzoka izvi ndobva kuperekedza kunosiya amu kumba kwambira ikoko. Ndiri ku wana futi pane zivoice note rinorwadza rubva kusame person iyeye. Mozati guys, ndangoti Mwari, pamwe ndizvo zvazvo ndachichara kuti maybe nini I was saved to save, maybe ndakatendeuka kuti ndibatsirewo vamwe vanhu, handizivi. So that practically forced me kuti ndidzoke palife. I didn't want to come back on life. Nachiti ndikapedza kuti ndikabva ndatoona hangu movie, handimaona ndakutochana movie, but ndangozomboka maybe pamwe ndakarepenta kuti ndikwanisa kubatsirawo vamwe vanhu here, though zvichimborema, zvinomborema guys, because zvazvinoita nezvekudai so guys. Umwe munhu akauya nhasi andi akati ndauya nenyaya yangu yakadai, dzimwe nguva unongosvira kuti nezuro ndakanga ndiri pano, ndogainise munhu ndotofira kuti handikwanisi kudzoka, hanomaona pane vanhu nyaya takangati nezuro pakabatirwa futi umwe munhu. Saka sometimes ndogona ngoti guys, we need kumbopa vanhu space to breathe, handika. And iko zvinoita kuenda muna December, a lot of people vada kuita zvinhu zveChristmas, handika, vada kugadzira vana zvinhu zvechikoro, handiti vanhu vakanoda kumigrata kuenda kumba. Saka most of the nyaya ndechingoti guys, tine maproblems wo, vanhu vari kubatsirikana, vari kutodzira kubatsirikana, but kana nyaya karamba yongodzoka guys, chingodzoka unoshiya kuti woita sei, hanomaona. Inini semunhu manje ati ave matured wombijana, nditanga ndafunga kuti asi Mwari vari kunditesta, zvozondimanikidza kuti ndidzoke, esi Amanda pasi panodya, zvozondimanikidza kuti ndidzoke futi. Then ndatanga kuzvibvunza ipapa pandapinda bva kuperedza amu, ndateerera voice note, handi inzwai voice note mundiudza kuti guys, muri mimi mune level randasvika, ndine kwandiri kuvavarira kusvika, handimaona. Ndine spiritually, I'm talking of spiritually, there is somewhere kwandiri kuvavarira kuti ndisvike. Wapinda mumba, handimaona, wapinda mumba wosangana nevoice note rakadai. Listen to this one. Good evening, my dear sister Melly. By the grace of God, by the Holy Spirit, I just ask God to talk on my behalf according to the situation that we are facing. My sister, out of all the people, I've chosen you, and I hope God will do the best in your business and be the helper in anything that you need in life, my dear. I humbly ask, you told me that your things are pending. You haven't paid some other things that you need in life. I understand your situation, my dear. I'm not disrespecting your situation, my dearest. I'm just asking if it's possible. Because right now, as I'm talking to you, I just only have 50 rand to help this deaf family. Please, I'm just humbly asking, even though it's 50 rand or 100 rand, it will make a difference. I'm just humble asking, my dear. I know you have your own things. I respect your space, my love. I respect your space. And I believe God will help you in your business and everything. He will delete and make miracles wherever is possible. I humbly ask, at least I can be me and you, just 50 rand, just to make it 100 rand to post it to this family. Tomorrow I'll be just going to work. I only work 2 days a week. So when it goes to month end, I'll be struggling to pay rent and some other things that concerns me. So really, I feel pity. Everybody is rejecting me, and these people are looking forward to me. Or maybe I can do something. I think to them, they believe I own something. But I just believe God will make a way and to be a destined helper. I'm just trying, like tomorrow morning I'll pass by the mall and deposit that 50 rand. I'm humbly asking, sister, please, if maybe you have only 50 rand or 100 rand, according to how you decide. I respect what you said, and I believe we are a destined helper and God will help you. I'm just getting embarrassed because everyone has been asking around. People seems to be occupied. Thank you so much and remain blessed, my sister. If I've offended your feelings, please, I'm apologizing. Thank you so much. Holiday tawanda urisei, right guys? Anda kuzengati mukadzi yakambouya
anditika akambouya musikana. No, listen, you hear the full story. Apa muna kunzwa story, hamusi kuziva story mimi. Akambouya ndikamuti look, tine mapendingezi atinawo. Let me just finish kana mapedza midya ndipedza ndosoya. Yangu ngisa mama plates. But yemeni yakawandisa chosara yakawanda zvekudaro. Mungoisa amene muzodika na isambisa kana mfridge. Muzoitya. Mona zoimisa tima ngwana mako. Akambouya atimaona ndikamu brush aside adzokazve. Guys, tongoti put yourself in my shoe, guys. Munhu auya chikudza mashoko akadai. Munhu auya chikudza mashoko akadai. So guys, apa isande ndasindabva kuchechi. Ndine zvinhu zvamutotonesana una Mwari tiri toga. Hanimona. Ndine mapromise zangu anoto declare kuna Mwari. I'm putting my declarations kuna Mwari chimwari. Zvinhu zvikadai ndichakuitirawo zvakadai. This comes unoita say, guys. Nyaya yakaisima 50 rand. If it was only 50 rand, I could have given it that 50 rand. Nyaya chiyongopera. Hanimona. I could have given. No, listen. Musamanya kuti tsotsi mirai munzwe nyaya yacho, because I'm calling her right now so that she speaks to you. No, Ruth, it's not about 50 rand. 50 rand I can give you. I see nyaya. Antika, I see nyaya 50 rand. Now I'm bringing in guys. Guys, I must go discuss. I see nyaya 50 rand or 100 rand, Leonora. Hold on. Mirai munzwe. Arisi tsotsi andifunga kuti tsotsi. Arisi tsotsi. Kuve tsotsi yahasi. Right. Murukona baba. Murukona baba. Murukona baba. Arisi tsotsi. Murukona baba. Murukona baba. Mirai munzwe nyaya yacho. Mirai matari ndogachidzisa kuti musamhanye kujaja. Mirai muwe full story muzokomenta. Imi moda kumhanya makafanana nani? Hi, Sister Melly. Hello, how are you, my sister? Hi, how are you? I'm fine. Right, I'm good. I'm now on live. Right? So I was actually telling my family here about what you told me when you first called me. But I don't know the full story because you sent me as a voice note. Right? So I want you to explain exactly what is happening to people of Zimbabwe. Yes. Okay, my name is Memoru Thomas Marube. I'm from Plumtree, Zimbabwe. Okay. I got a call from Zodwa Zwane, who is the personal assistant of late Mamu Madikizela Mandela in Orlando East. I know the lady previously, so just that he knows me from Zimbabwe because of the current situation that they were facing. She just remembers that there is a lady in my phone from Zimbabwe by the name Memory. Then she called me and explained to me the situation that is happening. Mam Zodwa met a lady by the name Humuzo, who is a caregiver in Dube, in Soweto. The lady addressed Zodwa that there is a family from Zimbabwe who are disabled. They are deaf and lame. Both the mother, father, and 3 siblings, they are living with disability. So the father's name is called Mawewe Manyawi. Is from Chitako village in Maswingo. And the lady is called Rukweza Trisha Rutendo. Is from Masiriri village in Chitungwiza. So now the wife passed away and the body is in Paraguana hospital. So the body was, it has overdue the period of staying in Paraguana. So now it was supposed to be surrendered to the government for burial, like unknown bodies or rejected bodies. So now the husband wants the wife to be buried back to Zimbabwe. So now the community of Soweto stood up and went to the caregiver, who is Humuzo. So then Humuzo connected with Zodwa because Zodwa was coming from Mamwini's house under ANC just to ask for help. So now Zodwa called me and say, people of Zimbabwe are desperate here. We don't know what to do, and
the undertakers to take the body to Zimbabwe. So I did manage to help them to get the undertaker by Svanda Undertaker. The body is with Svanda Undertaker. So now they have a quotation of taking the body to Zimbabwe, which includes dressing the body, the coffin, all the requirements. So the quotation goes like 12,500. So now we are lacking finance to support this family. So we are just asking people around to help so that this family can take the body to Zimbabwe. So now what is left in Soweto is the husband and the 3 kids, and they are all living with disability. So the wife is with the parlor. So I have the number for Zodwa Zwane, who is the personal assistant of Mamu with Matidizela, which is 082 949 4801. Hold on. Yes. What's the number? Zodwa Zwane, the personal assistant. Number? 082. 082. Yes. 949 4801. Okay. So, but you do remember when I spoke to you? Was it the day? Is it the day before yesterday? I say to you, the husband cannot say, I want to take my wife's body to Zimbabwe if he doesn't have money. You still remember me telling you that? Yes, I remember, my sister. Yes. And I said to you, he can bury here in SA. At least if he's coming to say, I want to bury my wife because he passed on here in SA, probably you might come back with a quotation of maybe around, that is reasonable, whereby we can see if we can do 5 cents, 2 cents, 10 rand, 5 rand, and contribute. But now the quotation that you gave me for the body to be sent home, it's around 15,000, right? And if you ask right now, how much does the husband have? Because you are asking for 100 rand from me, 50 rand from me, so that you can give them to buy food, right? Yes, it's like some donations, anything from anybody who can just help. Because so now they're so desperate because... Sorry? This 50 rand that you were asking, what is it for? Okay, my sister, the situation is I try to tell them that what is if maybe we can bury the body this side. Yeah. They say they don't have the right documents. No, it doesn't matter. It doesn't matter. It doesn't matter. Last week, yes, we buried this other man here that we didn't even know, but he was Zimbabwean. He had no ID, he had nothing. We just used the name that we told us that was his name, Edimugon, and we just used that and everything. We buried him, I think, Monday. Okay, can you just help me, please? Because, like, they just faced me. I'm just alone, and I'm not part of the family. I'm just somebody that they know as from Zimbabwe. Doesn't the husband have a phone? Sorry? The husband, doesn't he have a phone? Okay, the number that you can call is for Zodwa to ask everything in detail. I mean, I'm just hunting people from Zimbabwe because they asked me that, can you just hunt people from Zimbabwe to help us? So I'm just telling anybody from Zim that there's a situation like this because I understand the husband is like, I want to bury my wife in Zimbabwe. So okay. I'm like, I cannot take any decision because I don't own any company. I'm just a simple somebody. So I'm just spreading the news because they were like, any donation can make a difference. Okay. That's why I say to you, my sister, because I only have 50 rand, which I will deposit to the account of Umuzo tomorrow morning. Okay, yes. So umbuzo wami ukuthi le 50 rand kade uthi uyayifuna kimi ne iyani le 50 rand, is it for ukudla or it's for the donation? It's just donation. They will see what you do. It's just asking donation, my sister, randomly. Because I have Humuzo's number. I can give it to you, the caregiver who is taking care of the family. Yes, please give me that number, please. The number is Humuzo caregiver. The number is 076 076 267 78 89. And he calls his the depositing account is called the Muhlwa Investments. Okay, no, let me just speak to Homozo first. I think she also has the details that we have. Okay, that's fine then. Yeah, just find any information because the one who's taking care of that family. Right, let me just talk to her so much for your time, now. Okay, thank you very much, my sister, for your love. Thank you, my sister. God bless you.
Yes, and then he's going to give you all the detail about the family. Thank you so much for your time. All right, thank you very much, my sister. Hey guys, handizozivi nyaya dzakadai dzinoramba chidzoka bhekwa ndiri kuti toti ndiyo calling yacho here zvine unozopedzisira kushaya zvokutaura guys. Chokwadi chakanaka regai nditsvage airtime, let me buy airtime tifonere anonzi Khomudzi tinyatsonzwa nyaya baba because hazvina need yekuti anzi vanoenda kumusha vasina kana senti. Let's just hear the story. Let's just hear the story. We'll start from there. Because baba vanotaura kana vachinzi vari defu handiti saka vawi kwaichi amen. Saka havanzwi here. Right. Saka vanenge vasinganzwi here guys kana vachinzi kwai kudiko vari defu ameno zvataugwa miraiti phone ndaisa airtime 076 267. Wait guys, before tamanya, let's just wait and hear. Hello. Nkuluma ubani? Mfuna ukhuluma noKhomoto. Uyokhuluma? Yeah. Okay, ukuphi sisi? Emsebenzini? Endlini. Endlini. Esoweto? Yeah. Okay. So, angazi sisi khona into engifuna ukuyibuza. Khona umunye usisi usifonelele wathi wena you are handling a case about these other Zimbabwean people that are deaf or blind or something. I'm not so sure. Is it true? What's the situation? Can you please tell us the story so that we can understand? Okay. What language are you comfortable speaking? Okay, can't you call tomorrow? No, tomorrow I can't call. I can only call now. Okay, you from? I beg your pardon? You from where? I'm from Zim, but I'm based in Northwest. Okay, so where did you hear about the story, or who referred you? There is a lady that called me. Apparently, she is claiming that she was told by somebody who used to work with Winnie Mandela, but something like that. I don't know. Okay, yeah. Alright, I get you. Okay, I'm a caregiver at Ikachen. Ikachen is an organization that is helping vulnerable and orphan kids. We also deal with kids who are infected and affected by HIV. And we are doing home-based care, like whereby we look after those families, we visit them. So we have a family, which is my family, that I'm visiting on daily basis. The mother and the father, both of them are deaf. They had 3 kids, but one passed away, and then now they are left with 2 kids. The mother passed away 2 weeks back at Baragwanath Hospital, and then at Baragwanath Hospital they said after 7 days they don't keep the body. Okay. We must find our own mortuary, and then that's when we are puzzled. The family took the body to another mortuary, and then they don't have money. So now we are struggling to take the body to homes. Yeah. But as somebody who's helping a social worker, have you ever tried advising them that they bury the woman here in SA? Because it's quite expensive for them to take the body home. I did try, but I think maybe the family of the husband wants the body to go to them. But he can't say he wants the body to go to him when he doesn't even have anything. He can't say that I want to. You can only make a demand when you have a funeral policy or when you have your own money in your pocket. In cases like this, I'm sorry, my sister. My name is SIS MELLY Diaries. I also deal a lot with such cases, right? In Zim community. So whereby we get to have these kind of cases that are coming our way, and somebody doesn't have a policy, they don't even have money. Apparently, they are wishing to take the body back home. We
plainly tell them to say you can bury the body here because you don't have any money to take the body home. So who do you expect, or who do you want to pay for your funeral, for your wife's funeral or your husband's funeral? So I think it should be the case with them as well. Because right now, if you ask them, at least we do sometimes understand people who are saying, okay, fine, I have a situation like this at hand. I want to take the body home, but I was charged 15,000. I'm having 10,000. Okay, I hear you. Okay, but I don't know what to do with it. Yeah. Can the father talk? They can't, even think they are deaf. They only use sign language. Oh, they are So losing I some know language. I know how to communicate with them because I did the sign language. Okay, can I send my people to you tomorrow so that at least they can visit the men with you tomorrow? What time? I don't know. I will have to hear from you. Send them to the office. I don't know, wherever that you want me to send to send them. If you'll be in the office, then they can come to the office and then we start from there. Okay, no problem. I'll be there at the office from 10 o'clock. Where is your office? Present Sasa. Sasa. Yes, at Orlando. So Sasa Orlando. Sasa offices. Yes, Sasa offices at Orlando. Sasa office is at Orlando. So they just go to the office and say they are looking for Homoto. Yeah, they just ask for Ikacheng. Ikacheng. Okay. We in the same yard with the Sasa, but they just say we are looking for Ikacheng, and then that's what they will come. Yeah, because I think it would be wise if we can send people to come there and see the men. Because I understand, as my sister, we are just trying to do due diligence here. There are a lot of scammers, there are a lot of sorties, a lot of things that is happening in SA, you know. So we just want to be sure what you are telling us is the legit story. No problem. I can take you where they stay. Okay. Okay, so I'll send people to you tomorrow, and then you can take them to the men, and then we start from there. Because apparently I got pictures, though. I think it was 1 or 2 pictures that I got from the lady who called me earlier on. But still, we need to be very sure. And 2, the men needs to be advised that you can bury the body here. On Monday, this last week Monday, we buried somebody here in SA. The person didn't even have papers. We tried locating for the relatives because he died here in SA. We tried locating for the relatives for the past 3 months. We couldn't find anybody. We tried even the embassy route. We couldn't find any person who would come to claim the body. So we ended up taking a decision to say, you know what, guys, let's bury the guy here. We buried him here. He didn't even have any papers, nothing. We just buried him quite okay. Okay, I hear you, but you know what? Last week I called the family, other relatives members to the office when they came. We were on video, okay, to ask for maybe like fundraising money and things like that. So probably like what I was thinking, you know, because of with my assumption, the father cannot stay with those children alone. Because the other thing that it's major to me, why I need them to go home. Like, why am I requesting all of the money and trying and hustling all of the money? That I want after the funeral, the kids to stay at home. But still, my sister, if you are, since you are helping them, if you insist on them going to bury the wife home, that means you will have to source that money and give them. Otherwise, they were just going to bury the wife here. After that, going home is even cheaper. Then maybe you were going to look for the money for their transport for them to go home. What we normally do, if somebody dies here and is buried here, they take the soil, right? Put it in a plastic. They take the soil back home and they rebury the soil. But the body is, because remember, this is just a body. It's just a body, nothing else. Okay. So the man is saying doesn't even have relatives in Zim. No, only the brother is here in town. The brother is in town. But other family members like mother, no, I don't think, because they never mentioned that mother is so
present. So I only know the parent of the. The one I spoke with was the parent of the mother on the mother's side. So when you called them last week, which family did you call? Who did you call? Which family? When you called them last week? I called the mother's side to ask if she will be able to stay with the kids. And then she agreed. She said, no problem. Where are they? Where is the mother? In Zim. You have the number? I'll check. I left everything at the office, but I don't have all of the documents. Okay, when you please do me a favor. When you get to the office tomorrow, the number that is calling you right now is on WhatsApp. Can you please call me? Send me the number on WhatsApp in the name, so that we can also be able to liaise with her while she's in Zim. Okay, I will definitely. So my people will come to your office, Sasa office at Ikachen tomorrow, and then you can take them to this guy. Then we can see if we can manage to help with whatever little that we have. But it's gonna be a very long journey for them to raise that 15,000. Because remember, we are only left with 2 months to go to December. So people are now starting to prepare for Christmas is 1, 2. Most people are now preparing to go back home. I think you know what is happening. So most people are very willing to go back home. So they are actually paying for their staff, their properties to go home. You understand? So that 15,000 is going to be a very, very, very long way to raise it. Okay. All right, Khomoto, we'll talk tomorrow then. Okay, thanks. Guys, kuinda kwevanhu kwakuriko kuiti vanoda kunoda babava vari kutaurwa babava ndo vari kunzi vana vachida kuonekwa. Asi munhu wani zvake ava asi munhu wani vanhu 2 vakasiyana. Asi munhu wani vanhu 2 vakasiyana. Asi munhu wani vanhu 2 vakasiyana. And I think their story is legit. Nyaya yavo ndeyechokwadi. But chiripo mukunza mukadzi arikuda kuti vana ava vabva vaenda kumba nebhodhi vachinogara kumba vosina baba vasadzoke kuno. Ndo pane nyaya yake. Animaona. Ndo pane nyaya yake apa. So they think we maybe sue a charity group. Isusu edu we are not a charity group, and 50 rand yari kuda we can give you 50 rand haisi nyaya. 50 rand yakumbira I can send you 50 rand haisi nyaya. Animaona. Nyaya ine masimba behind vari kuda cash. How do they get to know about you? Mukadzi afona pekutanga uyu muzimba ari kuti anobva ku plum tree. Animaona. Mukadzi utanga ya afona muzimba chinabva ku plum tree. I think maybe the best way guys let me just give them 50 rand to send nasho. Kana vakatautso tsokudla 50 rand 50 rand aitengi chero KFC yakachipa chaya. Animaona. Maybe let me just give a 50 rand to mdama kuti we tried hatina mari, we only managed to get this 50 rand. Tongo pa 50 rand yatobva tasera nasho. Amuzvoni. Hamuzvoni. Hello. Hello. Yes, my sister. Sister, what are you doing? Did I tell you say? In the Rukona life, you. Yeah, ya baba vakafirwa neni. Kinanzi vane vana vangani ndakambeona pa Facebook. Anzi vane 3 wana kafa vasala ni 2. Wati kane page kuSoweto kuvachinzi vari kutsvaga kurubatsiro rokuviga mukadzi wavo akafa muna August kuita sehame kuti ndiyo here nyaya yacho. Ndiyoyo. Vane vana 2 wana kafa vainza ni 3. Mumwe mwana akafa. Ndozvo vakutaura vakadzimwa. Ndakatumirwa picha yevana vachona ini. Mira nchanga. Vana vachona vainzi 4. 3 havaende kuchikoro. Mudiki wachona ainzi ane 1 year sakuti echichi. Ni 1 year hadizosimira. Mira twende. Yakambobuda pa Facebook, ndakangosangana naye pa Facebook amene kama ka street radio kekunhingirikinuku kanenge kekutembisa kaso nyaya yavo I don't think it's fake. Nyaya yavo yandiona ndokotichene vakapiwa ishi. Hanumurikuona ishi. Then from there mapicture evana vacho ndeaya. Ipapo vana havana kuburiswa vahombe. Baba vacho vakatoburiswa vakabata kadiki. 3 avo vakanzi vasaburitswe kungoprotectawo vana chichi. Pakatobuda paina wekupana, mumwe wekupana wachona vakakolekta mutumbi pakafa mai vachona kune mutumbi wamai vacho.
ari mukadzi achitaura. No, the story is legit. The story is not fake. The story is not fake. Aiti adzane ka NGO kanobatsira musoweto imomo kuti aseji chikupa chikafu vanonetseka what. Ndoti ndakaona paFacebook nyaya iyoyo murume wacho akabuda akabata kamwana. Chitupa cha baba wacho ichi. Chitupa cha baba wacho guys, inini pane pavando pasiva. I think if this is a legit story, chitupa cha baba wacho ichi, ma documents acho ese vangu akatonditumira vana. Ma documents acho ese vangu akatonditumira. It's not a fake story though. Kadri kuchipatara ichi. Story ndakatomboionawo vachitsvagirwa help. Zvinzi murume ari kuti izvoni mukadzi anonovigirwa kumusha, anofunga hama dzemukadzi dzinenge dziri kuti mukadzi angauye kumusha here amini. Zvinzi akafambiswa 9 August. No, the story is legit. The story is because document iri pana paisi mbikirwa. Ma documents akandigwa nekutsatanga kufona uyu hasi mbikirwa. Akoya ma document alright. Okay, donai dimbo play ma audios. This is not a fake story guys. Atisikuti tukuabatsira but truly speaking let's tozvitukisa ona mwari it's not a fake story. It's not a fake story. What I call thank you very much. It is a true story. Thank you very much. Because my documents are say kunzi. It's for 12,900. It's for everything to take the body to Zim. I think you communicated with my brother and said you should meet tomorrow in Joburg. It's fine because my sister, whom I was hoping that he will come to your place, he didn't find money for taxi. Then I have to communicate with my brother who said you should. You communicated, you are going to meet in Jaws tomorrow. But you know what, because the family doesn't want to change Ipala. I think the best we can assist is for us to maybe continue with the very same color that they chose, and then assist them on paying that money that is needed, because it's going to cover everything. On that 12,900, it's going to cover everything. Comrade Sabona. Hi, yes, isikhalo sakho. Yeah, endabeni yama contributions, I have struggled. To be honest with you, I have struggled. We have struggled because first our organization Belaila Mali. The only time where people contributed was a brutal murder Ega Elvis. Other than that, we've struggled. We have a body trying especially West Rand. Usisi Oshone Ededa. Kusasa kuyahlanganwa i-village yakubo to try and collect imali yokuthi baphume baye ekhaya. Khathesi ekuseni I'm actually going to a funeral. A stepmother murdered a 5-year-old boy. So kunzima. I can't really make any promise. Embassy will not assist, I know them. Because we once had a guy who died Wanongoma. What I tried, they couldn't help. So very it's kind of the best thing our relatives and a village la umuntu abuya khona ba contribute. Other than that, even if mina I were to contribute say my 100 rand, but it does not help. Because they are looking at about 15,000 to 20,000 rands, which you need abantu abaningi to contribute, and that is difficult. But you can send me the details of the family. I will try to send Paul Veren in Soweto and see who the church can it be able to assist. Thanks. No, the story is a legit story. I don't know the voice remundu but mundu afangari mundu kuZimbabwe kudevele arikuto akapuwa washotara ninye kuti kune imwe organization edufane organization yabe maZimbabwe inobatsira gogo iko zvino haina mari family ndoyera chitinga yanga yabvisa mari yabatsira iyo family then kana yazoshota utozokumbirawo vamwe kuti vadi kuti vakwanise kuti vabatsire body dekumba hanzi yes vamabhena voice andivaziva mabhena ndiani vamabhena Vamabhena ndiani Ngcabuto wekupi tipe namba dzaNgcabuto wacho
hanzi Nicholas Mabhena momuzire pisa timuzivisu tipe zvenamba dzamabhena wacho tipei guys toys imantheni toys wama 50 rand 50 rand takawanda guys let's help us so yeah ikaramba ichidzoka kwauri guys ka let's help pamwe ipapo vanhu vava vanonzi kwai iva mabhega epastreet apa pamwe ndo pane makomboro redu guys chitiri kutsvaga nyasha isu ndipo panotaurwa naSIS MELLY kuti join mapolice exactly we talk about police every day vadia hello hello can I speak to SIS MELLY? speaking Kwama sisiripa live SIS MELLY. ndiripa live Aiwa SIS MELLY. Oh, ndanza mishara nyaya mamchibvunza Mr. Mabhena. ndiripa live Mr. Mabhena mukamchida information inenge iri nani movhunza vajuru vanenge vaita basa almost like Mr. Juru hanzi Zimbabwe has vanomirira mazvabwenzi muno muSouth Africa sort of vanombobuda chero munews kungoti handinyaso semunhu asina amboita zvemapemiti izvi zvemaZTP saka ndivo vari kumirira mazimbabwenzi nyaya iyi exactly saka vanokuti gaiti vabvunze vanogona kukonfirma ndindowanzovaona mostly kana paya pamunoita malive okuti vanove kunouya vajuru ndobhoona vachikomentawo mamabhena vacho ipapo alright maita basa gani nditsvage namba dzacho alright thank you guys I don't know but my spirit is saying let's help them I don't know I may know kuti mukunzwa sei but I'm thinking kuti amen zikona kiti aringodisira mameseji wedu wei kwai ndaita sei kona keti mameseji aringoya vajuru rikaiti mbunzwa vajuru hanzi ndinadzo ndipe kaEmilda ndiisire ka namba dzacho kana unadzo ndiisire kana unadzo yes yakawanda zvokuti ufunge tawanda my heart is just telling me that I don't know but my heart is telling me the same thing zvakutaura izvozvo izvo my heart is telling me the same thing my heart I don't know guys maybe I might be wrong but my heart is telling me kuti ngatibatsirei baba I don't know handizivi yangu guys but not munhu wese anokwanisa something is just telling me guys I don't know call it an instinct or something hello ndiripo palive ndachitokutsvaga ivajuri vapa ndipo namba dzanzanizani mabhena munadzo mabhena upi amene kwai spokesperson wechi handizivi vanopfeka zvitsvuku vaita kunge maSouth African handitozivi inini but kwai vanonza mabhena here amene nqambuzile amene inyaya related to chindo inyaya related namo baba ari kunzi vakafa vanga vari mukadzi wakafirwa nemukadzi here vanga vari deaf and dumb amene hanzi vanga vakafirwa nemukadzi here kusoweitoko vanga vakaremara imba yese ndinoda kutumira yanqabu tiregai yawanikwa inenge yatouya dio 083 kai mirai tione gaitive tamufonera maita basa vajuru kondouya rini kuzomwa vajuru handisa kutumirei namba mutaida ndaiwana ndati ndouya rini kuzomwa tokutaura mabva paya mkomajuri konduziva kuti musi wakati ndisvike zvendilende vaeri ndokwanditori tokutaura alright ndouya ndoya nezvigubhu this time alright sharp 340 funny part of it guys I'm just going to tell you something andika ndichakudzai something it's kind of ndichakudzai I know kuti vanhu vachatanga kuti kuoneregwa kuda kudii you are not going to believe me but there's no need for me to lie to you ndichakudzai zvaitika nhasi kuchurch I'll tell you why I'm being pushed kuti nda kuvabatsira vanhu ava ndichakudzai
You have reached mailbox. kumajambati foni vari mupakati vari mukuru wemupakati hainambouya 1000 iyo foni yaisi kuita guys baba vasi kudavira hanzi havawanzobatikawo zvekumhanya. So what do we do now? But it's a legit story though. We're just confirming, but I can feel it. It is a legit story. It is a legit story. I can actually feel it. It is a legit story. It is a legit story. Right. Zainyebadzia dzia kakandipa zve 1000 iyo zve body inenge yatoita zvino inotoenda kumusha iyo vari piko baba vanozaniko vanozani vakandipa zve mari iyo body yacho yotoenda kakumba 1000 vakaniponomisa panapa US dollars body yavo yoenda kumba yamaya vanozaniko baba yatoti takulujika vambodavira vana mara vangotambawo zvavaneso brother vekiti havachadairi foni apa aivo ngaendifonere zvangu vajuru ngendione kuti namba ina vajuru ndeipi ndiyo here semunamba ndiyafanana ifanota isi emirai ndichitsvaga pesina namba vajuru aiwo macheso okuita sekwemi kwanaini onai foni nikikiri foni namba iyi yatapiwa iringoringa isi foni andipiwa kaimwe namba ndapiwa 083 hamuna imwe anzi pana baba vakafigwa nemukadzi handiti baba vakaremara vese mhuri yese including mukadzi akaremara yadida inopira na 1000 ndiyoyo saka vasi kubata ndoyega saka ivo vari kuona panyaya yacho toda kuti vaconfirme the story because tine voice note iri kunzi nevanhu nderavo vachitaura nezvenyaya iyi but we wanted to confirm because vana totaura navo isusu vanenge malocal people saka we wanted him to confirm the story tarise mugrupu ratiri renhiki rezimbabwe solidarity forum orit tarisai murodzi mukudiwa nyaya yakadaro imboreka yekuti unge irimo kana kukuti ndechokwadi inga inetenge ritorimo mugrupu orit tarisai kana varimo vacho vamabhene muti mukudiwako ndandichagona kuvafona inini vaigona kundidayira chidayirai orit chifonai ndivati chii muti mukudiwa kakudhayarisi kune nyaya yavari kutsvaga rubatsiro rwemukadzi akafa vauye katitauri navo ticonfirme kuti nyaya yacho ndeichokwadi here dzikutofunga aleki macheso idzi dzikutofunga aleki macheso memory makuva zaurise right regaitoni but guys nonetheless nyaya I don't think it's true guys ngativabatsirei guys tikati 50 rand 50 rand kana 100 rand pamunhu guys nyaya inobuda tikangoti 100 rand pamunhu guys nyaya inobuda ini hangu I'm going to give them 1000 ndichapa 1000 rands ini ndichapa 1000 rands guys tongoti ma 50 rand 100 rand 50 rand ndotanga inini 1000 rand handitika 1000 rand ndoisichesa kuna admin izvozvi ndomisira ari muri pano ndomisira admin e-wallet ye 1000 rands then vamwe mwisa ikoko matiketi kumachesa ofa ndakapiwa 2 chete inini matiketi kwamachesa shumbresi. No, I think it's real, G. I think it's real.
I think guys takawanda tikata 50 rand 50 rand. Let's leave room for mwana wa Mangwana Devson. Let's leave room for mwana wa Mangwana Devson. Let's leave room. Saka 50 rand I think it's okay. Anozake kuti anozopushwa kuti aise more than 50 rand. Zvinenge zvakubva kwaari. Anmaona. Kana anozongopushwa kuti ada kusa more zvine zvabva kwaari. But I think it's a legit story though. I don't know. Somewhere moyo wangu utonyetsoti ndinyatsova vana. Endera iri kuramba ichingodzoka kwandiri nyaya iyi. Moyo wangu manje lepe kutanga ndakaibrusha off but ndoenda kuwa manje kuti vanda ubatsirwa vana. Amen. Ndiye kutoti tibatsire kuti ameno zvikwavari yatitava payo kana ukazadzeda wokuinda kuzima vanokuenda kuzimu. Vakadzeda kuti vari kuda kuviga muno vanongoviga. Hanzi it's a true story and it's a painful one. Kune vari konfirma kuti vanoisiva. Andizivi. Saka tikatumira vari kunhikiriva ikawanda vana uyu vana tawanda vari Joburg vanozoenda nayo mari yachivanosiya. Shumbres 100 rand. Thank you Shumbres. Thank you Shumbres. Manje Shumbres mari yacho ndotoitumira kwaurika. Ru ari free ru tingamuremedza ru. Iko zvine zvindofunga zvadzimba manje. Tingamuremedza. Ndenda kutoisa kwauri iwo Shumbres. Yes, we have Davis and we have the 2 kids. We have David. Hello. Hello, SIS MELLY. Merise. Akadiswe. Mushe murise. Ndiretu. Murise kwamuri. Tiri right isusu. Ndini muningina wenyu wa Kempton Park. Ndokuziva Eva nice. Ndokuziva. Marasta. Azeparesa rasta. Unotiziva sister. Kwakanaka here mai. Ndodambudzwa mukova. Kuna ngomira mushi. I told you kuti ndakavhura kambani yemajumping castle sisi. Saka ndine munhu akandifonera achitarura majumping castle 2. Handiti ndobva atondipa address but anosangana paaddress achiti ndopaanogara. Ndobva pamajumping castle angu 2. Asi mwoyo wangu chimira indipedze nenyaya ipana pandokufonera ibeki murambe muri palive. Okay. Nokuti ndiri palive rambai muripo palive ndiri palive rambai ndichakufonera ibeki manje tipedze. Okay. Sharp. Right, Shumbres, ndoisa mari kwauri here. Ndakutoisa inini yangu guys, ndigari ndabuda mazviri. Ndikukudzai guys. I don't know whether it's prophetic or not. Antika, but guys, those who can stretch their hands to help this family, this lady, please do so. Please do so. Those who can stretch their hands to help my avarkunzi vakafa. Andivazivi. Antika, but I'm feeling it's a true story. And I'm feeling kuti umadamu achabvisa uroko rwake andizivi zvaitika. I don't know guys. I don't know. But something is going to happen. Inini ndatoti ndikuisa 1000 yangu. Isa 50 rand yaunayo. Isa 20 rand yaunayo. Isa 100 rand yaunayo. The rest zvaitika ndizivi ndimwari but it's pushing me very hard. I need to tibatsira ativazivi and we don't need to know them. We just need kuti vati body yavo ende kumba chete kana chinza kumba kana vachiti vari kuda kuzoviga muno zviri kwavari. Ndikandise makonti yako Shumbres ndifunga ndamboisira munhu airtime ndamboisira munhu e-wallet makuseni saka iti ngandikuisira uyu yako makonti mako ndise makonti mako ka chimbuchoka akaunti yako petu tandina here. One. Ndaisa yangu yaenda isho. Anamaiona yangu isho yaenda. Yangu yaenda. Yangu yaenda isho. Yangu isho
yaenda anoiona yangu 1000 icho ndakuisira Shumbress ndaisa maakaunti mako namba ya Shumbress ndeishi ndaisa 1000 yangu maakaunti yako Shumbress. Sasha Bai, why do you have always to take us back? Sasha Bai, we are moving forward. Tukwendera mberi neupenyu sha. Tikumasuri takatokura. Tukwendera mberi. Don't take us back, Waskana. Don't take us back. We are moving forward. Don't always remind us about our past. You don't live in your past. You have done a lot of mistakes in the past, Sasha, but that does not mean that it is the person that you are today. No. And wakaita mistakes ukadarika zvadarika kuenda mberi neupenyu. Don't remind us about the past. Uti paya makasombodai mukazodai. Anditika, please Vaskana, I respect you so much. Anditi ngatite zvokubatsira. Saka namba ya Shumbress iyo ndakapin up. Saka ma 100 rand ngatione kuti inosvika papi. Vane ma 50 rand isai. Chero ne 20 rand usanyari. Chero 20 rand usanyari. Rangarirai mukadzi yaya widow yemubhaibheri yakatora the last penny, the last coin yaanga nayo akanopa nayo. Kana uine 10 rand yoyo ichiita kutumira itumire. Musanyari kuti hanzi 20 rand kana kuti kana unayo tumira. Brother wezimu wakufona $1,000 yakuya. Mwari makanaka 1000. Hello. Ko my brother ini ndozofona nguva dzekuti kiti kuita doti mamuchabatiki. Ndiani kwa rutaro? SIS MELLY. Handakanda ninga mari yangu 1000 ya panguva dzita doti kiti chaenda katofona nguva idzodzo hamuchabatiki. Sengo SIS MELLY. Ndiri right ni muri sei? Bushe. But tiko SIS MELLY. Mari yangu zvindawi ndinga mari yangu ati makati pande yangu. Ayo, bro, manje problem yadaita SIS MELLY. Kutumira bichara urara Wednesday. Pana buru wangu kawadoshana naye aita accident kukaroyi kwati alibva kuzambia. Saka taza rangu ariteto kuti saka makambodi promise leitaza nazvadzi muzataza pana. Aiwa zve kumhanya. Kulala Wednesday. Kulala Wednesday definitely. Saka munotumira mari ne Wednesday. Yauya ndiyoyo. Kuna kuzotumira $100 kubva pa1000 munibvisira $900 azviiti. Aiwa zviti makatangira pa1000 muzondipa $100 azviiti. Zvinani mundipe $500 at least. Don't cut something. Don't go there definitely. Don't cut definitely. Okay. Alright, saka ndofana hangu ne Wednesday. Iri boss. You right, brother advisor, sharp. Brother advisor ofuti. Shondo visigwa mari. Ndoikwa ndakuchipuwa shoma ne Wednesday. Ndofona ne Wednesday. Ndoida. Ndofona ne Wednesday. Kwa kune munhu waita accident. Ungozita accident pale kuti ndipuwe mari yangu. 1000 rangu ongodzaita accident nasi. Kana ndimiwo. Hanza uputi maitawa manje mkaita zvokuti aisimisa 200 kuti anopika kumkuruka. It's going to be a long process kuenda kumkuru kwacho unopika mari nokudi anogara pabasa Shumbress. Hanzi mari yapinda. All right, thank you Shumbress. Anogara pabasa. Saka kubuda chienda kumukura. Meno Shumbress hanzi ndokosa kusira 200 here uinde kunotora kumukuru. Kana uinayo Shumbress unogona ngopecha 200 yachona kana wazita off iwewe wozoenda kumukuru unopuwa iyoyo 200 yachona inenge yachimigwa. Ewa, inini kumkuru, makanga mwere maita wati satina mkuru kuno. Hatina mkuru kuno isu. Makanga wati satina mkuru tuto ifambira kukujobe kwa wanu gara. Plus mari gaiba tukene munu wani, gaiba tukene admin, gaiba tukene munu wani. Shumbress satane mkuru account, alright. Hanzi na Shumbress isai maita wapiwa hii namba. Shumbress chito na namba za SIS maitawa mu comment section. Tana namba za SIS maitawa wapama details ako vana vokutumira 200 chachona. Vokutumira 200 chachona. Saka ndofunga vana visa ma 100 amene ndona soti pamwe kuti vangasvika ndofunga vakusvika 10 saka pamwe probably chengetani 2000. Amen. Saka tadiko vajuru vari kuti diko. Mereche kawanikwa ikauya iwe mkoma tawanda vanoenda. Okay. Pane atachesa
Alright, pane atari kuisa 50 pounds. Pane atari kuisa 50 pounds. Pane atari kuisa 50 pounds mu PayPal mangu. Pane atari kuisa 50 pounds mu PayPal mangu. Thank you, my sister. Let me not mention you by name, so just thank you, my sister. God bless you. Hands na tumira 50 rand. Thank you, Titi Caroline. Dokudai, mani majeris, dokudai. Imimi majeris, imimi. Dokudai, monai. We are changing slowly. We are becoming the better versions of ourselves. Every day, we are becoming the better versions of ourselves. That's why never vadiki diki vakubvisa over 50 rand. Zvinokurudzirwa izvi. Zvinonakidza. Zvinonakidza. Okay, I'm gonna send the hands. All right. Oh, wow. Cynthia abvisa 200. Aisa suwa 200 kwa uri Shumbrace pa e-wallet. Pane muna Cynthia aisa 200 pa uri pa e-wallet. Paisa, can you collect cold remit? Anotora. Pane muna aisa 200 ku e-wallet. Thank you, Cynthia. Thank you, my sister. Thank you. I think zvinenge zviripoka ikawanikwa mari nenge yawanikwa deitapiwa namba dzehama dzemukadzi ushu tavaudza kuti imimi hamuna mari hamusi kubvisa mari mukuti vaine mari yani munhu yarigwe kuno hamuzvioni. Hanzi vakafa vachipona samukenezo unenge unoziva nyaya iwe kwaiwe unogoreka kutiudza nyaya seiwe samukene. Thank you, Flossie. Hanzi I'll put in 50. I know the problems that you're having right now, but you sacrifice to 50 rand. Flossie Remigio, Marakuita Shakanaka, Maravure, Joe, 50 rand, Yawaisa, Marachiku Vura, Joe. Precision could assure Chimera Jashia. This is all good every day. Marachiku Zaru, Papa, and 50 rand. Hans Maya Vakafachi Shara. Okay, we are your comment section. Right. Munungango Igakuno. Check your WhatsApp, SIS MELLY. Munungango Igakuno, guys. I think it is only Munungango Igakuno. All right. Pane atari 200. Kwauri koko Shumbrace. Pane atari 200 kwauri, and then right. Poita sisi vangu sisi P atatauri zita. Sisi P vari ku UK vati vanotumira contribution yavo nemusi weThursday. Vati vanotumira contribution yavo nemusi weThursday. Vati vanokumbira okay. All right. Uninga wangu umoi aisa anchatauri aisa 100 rand futi mumjaya runju uninga wangu aisa 100 rand aisa e-wallet 100 rand. I said e-wallet 100 rand. I think you guys. I think right now we have more than 3,000 if I'm not mistaken. That's even more than 3,000. Hans na isa yangu na Wayne munashi shimbe. Thank you Wayne. Hans na mnasha isa yake 100 rand. Thank you. Are you going to help them nemari? Yes. No. Tunakuunganza mari. Takaunganidza mari. Antika. Then we start from there. Tinogona ku irikusa pa number dzakapinwa idzi. Even inoita standard anotora standard bank anoita ikaunganidzwa mari ishi antika then kana zvichiita totumira vanhu antika vanatawanda varume vanoenda kuSoweto vonosangana baba voenda nemukadzi ushu vonona baba votoshaya kuti konvinze baba andimaona kuti iri kupusha SIS MELLY their wish might be fulfilled as per court. Yes, ikasvikawo kuti varida kuinza kumusha vanongoda sekudaro. Sometimes I feel so content in helping a total stranger. British Ebony pana mai vakunzi vakafa vachizvara asi vanga vari blind deaf and dumb vanzi vanga vari vapenyu pamarobhotsi ava saka hapana kana cent kuda murume yekuti mai vakafa chemomba vanorama nekupemha pamarobhotsi vanawo vese futi vakangozvima vakadaro saka vangosara vakadaro. Animona saka ndo pane nyaya yachati kuti isati tovasiriwo inyaya yatouya neSouth African kwatiri. Animona saka tatotora kuti verify tione kuti nyaya iyi haufa then tovapa hedu mari yacho vadi vaende. Shumbrace number yako yakashota iyo.
Shumbres number yako yakapinda pa yakashota, number yako yakashota. Phone number yako yakashota. Shumbres number yako yakashota yawapinda. Please correct your number. Number yako yakashota. Shumbres. Number yako yakashota. Yeah. Right. Hands I'll contribute 50 pounds. Where kwana. Pane mwe futa ati 50 pounds ukoma saka mari chishuwo chemwe wawo chinogona kuita. Chishuwo chemwe wawo chinogona kwana. Thank you, Sissy Briggs. Thank you very much, Sissy Briggs. Thank you, my sister. Thank you. God bless you. Thank you. Pane 50 pounds chaya kwa uri Shumbres. Chava una Sissy Briggs. Hands please share account number. I think G Benedict. I think I want to invite you, Sis Melly, to my function. I'll come, Tarilo. You invite me, I'll come with my team. You know where? I'll come with my team. It's not only name a birthday. I invite for my diaries. Ese anoda arimu Jobek. Cosmo City, Musua 9. Kune birthday party. Omo wedding with diaries. Arkusta 50 years. Guys, 50 years is a big deal. 50 years is a big deal. Saka arkuti invite akuti uyai Musua 9 ku Cosmo City. Vakasunguka Jobek. Unongoya one 150 chete ye present. Unongoya one 150 rosina present. Unongoya one 150. Anmona arikusa 50 years. Mazvona diaries ine vanhu vakuruka. Ine vanhu vakuru. Saka vari kusvitsa 50 years vakoma vedu ava. Saka 50 years is a big deal, guys. Saka ndichakanda flyer racho andika number dze RSVP dzipa flyer ndiri munogona kuvabata mwesa zvakangonaka tinosangana. Munobhadhira ma 150 andimaona vo tosangana musi wa8 October. Hi, I see 9 reclams. Has a Muswa 8, right? Muswa 8 October. Muswa, I think that's next week here, Saturday. Muswa 8 October. Dressing black and gold. Hi, black and gold. It's still gold. Pay one epic gold. Black and gold. Antika dressing black and gold. Sisivaya because Musiti. Nyaya which I name Lara is cheaper than Shataka's. We'll bring it tomorrow, but I'm so happy. Pana pem chielele na andiselina vari kubata basa kuseri, vari kubata basa nokuti kune hondo kuseri chaiyo hondo chaiyo but vari kumira saka vedu hanzi simeli kwa muchato wangu auna kundipa kakadzi ndingafembera here naye Agnes kuti kune muchato uri kuita. Hanzi call me, all right, ndingafembera here kuti kune muchato uri kuitika asikana handingafemberi munondidanawo kuti simeli uyai kana muchato ngereza yangu kusapota ndenda kutoroya ngereza kusapota madhiaries angu ndosaka ndoindepi ndikasasa kusapota aishuwa ndo kwakuroya witchcraft chaiyo. Hanzi musandise duku yakuseri alright Lucy, alright, kana uchikuda kuinda chibva kuRustenburg gara wabhukisa tine tose. Kana uchida kuinda uchibva kuRustenburg unogara wabhukisa space yako mumota tobatsirana kuzvibvira DC toinda. Hanzi ndikuisa 50. Thank you Makatem Kudzi, thank you. Hanzi simuke mune dress ndariposta mamoyo ukazoenda papage unotasa riripo. Vaenda papage unotasa riripo papage. Saka I think mari yedu guys so far ndichingo estimate hangu kana mari dziri kutaurwa apa dzabviswa taakuma 4000. Check your WhatsApp Smelly. Manje samukele kuti sokonodya zvinhu zvevanhu maara hazvizoiti. Okay, hanzi navachihoro. Shumbres ndikusendera pin. Ndichi. Hanzi kunyikwa apa. Vachihoro vari kunyora tichikwa. Okay, Pana isa 30 pounds. Which Pana isa 30 pounds. Thank you, my sister. Pana isa 30 pounds. Pana isa 30 pounds. And then Pana promised that I should send her 1,000 rands. Pana promised that I should send her 1,000 rands. I hope man mese muri mwa comment section akunyira mari yake ndikuitaura panapa. Pane a promise kuti
ndinoda kuzosenda 1000 vachaisa 1000 asa guys mari yedu ngatingoti mari yedu yakuma 5000 chakadaro kana close to 6000 yakuma 5 point close to 6 5 close to 6 mari yedu okay vaisa 200 rand right achioro aisa 200 rand vachioro vaisa 200 rand vachioro vaisa 200 rand yanzi ndikusasata right no problem wato ingoisa kunamba dzamapiwa idzidzi right saka mari yedu guys kana ndisingakanganisi guys inogona kuti iri kumasiyasvika kuma-6000 ndoko yayo yasvika kuma-6000 ha guys imbozvisirai malavhu nemalikes yeuka yatiri kusa 100 rand right gai ingotangira kuti 6 tane 100 yayeuka 6.1 6.1 neyayeukai ndakungoita estimation guys imbozvisiraiwo malavhu nemalikes mwari vazarure mwari yatingapedzi tisina kunamatigwa zviti hazvigoni musina kunamatigwa kuti mupiwe blessing nezvamaitira hativazivi vanaro sometimes that this is what is needed munhu watisingazivi hanzi what's going on somebody family pana mai hanzi vafa vachizvara 6300 Clio ari kusa 200 saka taane 6300 6300 ndeyamai vari kunzi vafa vachirwara vakafa vachirwara saka hanzi deaf and dumb havanzwi havatauri vanoita masign language saka pekustaka ndofunga kumarobhotsi havasi kuenda saka vastaka bhodhi iriko kuya kwayastaka yakabviswa kwayenzi kwai yanga yagarisa ngaitogwe saka vane vana vava navo saka kuti vatakure vana vainde kumusha vabva vachinoenda kumusha nebhodhi yaka1 naivo vachienda kumusha vachinogarira kumusha kana pasina masalini is not a story haisinyaya don't worry tomorrow it's you. How do I send from UK? It's up to you, my sister. You can get hold of Shumbres uyo. Womutumira ne world remit chaichona anopika, kana tine mukuru anopika, kana tine Sharon Chikukwa saka tavane 6400 kana ne PayPal. Ko 10k unotenderwa here. Uda kusa 10k ruma kina. Huh? This deserves to be pinned. And the impinga uyanozvita. That I know. Nino wangu uyanozvita. No rule ndikungondataura tasedzabviswa ndikungotaura overall kuti pamari dzataurwa kana ndiri kuita I'm trying to encourage people nemari dzokutaurika apa inonzi encouragement anditi inonzi encouragement saka Ru Makina guys arikuda kubvisa 10k yes Ru mari yavo inobva yatokwana kana kuri kuti vanhu vese vapledge pavabvisa ukaisa 10k mari yakwana kana yakwana mari then vanogoenda kunogoendwa kupala straight konobhadharwa kupala straight antika totomeka sure kuti bhodhi yayasunga yaenda tichiona anomaona tichiona anomaona kana ukabvisa 10000 yatokwana mari maybe zvozakutofosedza kuti kana neni wacho ndisumuke pano antika ndosumuka nevanoda toendako tega tondozvibhadharira tega toona kuti bhodhi yaenda saka maona zvanati kuti ndichaisawo 150 yangu thank you Ins Achioro thank you hanzi na quarter an hour half of the court raised in less than an hour yes that's diaries people for you genuine and legit people let's try to maintain our peace. I don't want to disappoint these people. Genuine and peaceful people. When it comes to problem, they chip in. Of which don't run to social sharing. This is what we call true love. Antimona. Sakatamira kuva answer kuva kuna Ru kuti ari kusaire 10k. Then can I say 10k? Don't offer a life because we need Vasara. We need to leave space for vana vemusikana yatu ne Jefferson mangwani. Lisa send 100 rand saka tapa 6.5
Yeah, 6.5. Tapa 6.5. 450, 6.5. Saka tapa 6.950. 6.950. 7,050 rands. We are tax 100. 7,050 rand. Kana kuri kuti yaiswa mari 7,050 rand. 7,050 rand. Hello. And hanzi pin account number yake inini ndakaiseva mufoni mangu saka ina ndina ngaise mukomesation pin. Thank you Priscilla. Yato 7 point something. Ndakaiseva mufoni mangu iri pama recipients file. Saka shumpress isa ningikiri isa kana uri comfortable isa account detail yako pana pachibe tango pin. Mudadi netsai 100 rand. Thank you Mudadi. So hanchato ndatokanganisa kufungwa tatava pa 7.2 ndova 7.2 kasakanganisa. Ruma kina saka wazoti kudi abva anyarara ru wacho. Ruma kina wabva wanyarara. So guys, tiri pa 7.2 do I think do patiri. Yes Phoebe. Right. Let's just wait and see tuona kuti kuna shumbres pacho kunosvika mari, then we can start from there. Gatuonei kuti inosvika mari kuna shumbres pacho ndo tutagire papo. Ruwa what is this? What's going on? Ibongo tiudza karuti betapedza ma sports tip ari life. Hazo dokubata isisi Brit, don't worry. Dokubata I'll get hold of it. Ndosaka ndokuencourage kuti andiseni navakwana laptop guys mu register message because this tariro akanza okay you can send via a world remedy inonzi a world remedy mukuru PayPal unongosenda neya unoda iwewe. Hello makadini ndipo makadini ndiripo hangu amene ndachikumbira wakubatsirwa ndine posti yandaona ndinozokero kurwekuti mzivo saka munatingira hanzi pane mukomana akakokuti mine gurupu revanhu vakawanda ndingati ndiro here pikicha yake nenhau yacho then kana muchigona kuisa papeji penyu asi akabayiwa nebanga munaisa ndambomufonera nchida kunyatsobvunza nyaya yacho saka vari kuti hanzi ari kunzi anenge akabayiwa nebanga paafa asi akaonekwa ari kubhara saka hapana ari kuziva kwaaigara kana hama yake wasi saka muda titsvage hama yake hama dzake handachida kungokusendera pikicha yacho ndokuda tusai sendai pikicha nezita racho tione timukande kana mutsvaga hama. Alright, maita basa. Alright, sharp. Alright, no. Ndandoti vatouya vakati muri kupaneso tavai nemunhu wakafa hamuna ndachama murume kati memwari. Alright. Saka Ru abva disappear. Ru Makina abva disappear. Ru has just disappeared. Alright, mirai ndipine PayPal in case kune ava vari kuti havakwanisi kutumira shumbure but nani tinoda kuti mari ngaiiswe panzvimbo 1. Anomaona ikangoenda kuna shumburesi yese zvanga zvakanaka but pane ari kuisa message ranzi tipinirei PayPal handimoona because inini manje tisingadi kuti zvidai tichida kungoti
itumigwe inde kumunhu wani ingobatwa yese pamunhu wani ane muri kuona. But anyway, pamwe musina ini zvimwe zvana ruma kina tokumbirawo mari yedu watipromisa 10k please isabvi kupromiswa mari dzisingauyi tokumbirawo 10,000 yawo tipromisa ruma kina. Right. So I think ndiyo yaniti. I think that's it, guys. I think that's it. Right, the guy took us the national kuti aisa mari. Then inenge sakushumbres kwandiri shumbres nongo download nchidanidzawo kwauri. Anditika then totangira ipapo. Ndinotsva kunzafa idu. Abai libanga nikuda kui. Hello, auntie. Taswira masira sei. Taswira uchichiko chiri kuitika. Pane mukadzi akambondibata sura nesuru. Anditi achitaura nyaya yake I brushed her off mukadzi uyu. Ndaida kuti musasiko muno. Nyaya yemwe muZimbabwe iwe mai vakafa vachizvarana. Okay. Yeah, you see whatever your name is. Hatizvozivi zita ravo isu. Asi yanzi ini ngikiri. Ivana ava vanga vari zvirema vanomira pamarobhoti different dam. Baba vacho namai vacho nevana zvese. Saka mai ndo vakafa vachizvara. Saka kwasara baba different dam nevana. Saka manje nyaya iyi vari kubatsirwa nomumwe munhu muno anzi caregiver womuno yanga achivabatsira ndiyo ndachitaura naye handi saka zvakwatiri super ndofunga amene maZimbabwe dzakawapo akapa muZimbabwe ngokubhulawa yoko nhamba muZimbabwe yoko ndiye atanga kufona achitaura nyaya iyo pano. So something somewhere in me and Selena, you know me, just pushed me to know ngativabatsirei ava tivasiyi, don't know them but vanhu vakaremara. Saka ndo mari yacho tachidi yachizama kuti ane anenge achinayo ngabvise but tosiyawo room for vana vaya naDavidson. Okay, saka macontact aiwo baba wacho mambotaura nawo. Baba havauyi zvinaye Anselina havauyi havatauri. Tataura mukadzi muZimbabwe atipa nhamba dzemukadzi ari kuvabatsira kera wachona. Vane group ravanaro. Saka nyaya yebhati yakonfirmwa nemadhiaries pano because nyaya iyi vakadii kutotenderera kusocial media vakaiona. Because inini chakuwa drive zvese zvavandipa. Vandipa zvese mapepa ekuchipatara zvese and everything zvese. Vakanisenda nemapictures zvese ndinazvo. Saka ndandati inini mari hatisi kuvapa handitika mari yombounganidziwa. Tokumbira nanzvadzi vedu vari kuJoburg. Voenda patapiwa hanzi vauye pasasa offices kuita thing. Voenda kunotora munhu, voenda kunofamba, voenda nemunhu kuna baba ava. Hanimaona. Nyaya vonooneka. Then kana mari chiunganidziwa. Kana zvakonfirmiwa tozosirisa mari. Alright. Okay. Saka baba vane vasiwa nevana vangani? 3. Wow. Yeah. Okay. Alright. Saka wow. That's a sad story. Saka takopinda kuti it is out. Tatogoda kuomesa musoro but something just kept on saying kuti no ngativabatsirei. Because it's for the second time unachongodzoka kwandiri iye kuti hapana mumwe munhu ndimi chete ndinogona kubatsira. Yeah. Wow, that's very sad. Saka mukadzi wacho akavigwa here kana kuti ari kuvigirwako? Ndo mari yacho atikuda kureza iyoyo yekuti vakwanise kuinda kumba vabva vachinda nemhuri vachinda nebhodhi vakaenda nevana vacho nemurume ikawani. Vaenda kumusha. Vochinogara kumusha. Okay, all right, got you. Right. Imi mavapapi nenyaya yemusikana? Sis Melly, it's even getting worse. I know. I was telling them. I was telling them here. So I had told them kuti mangwana tochikontinya neya Davis kuti tifonere mama vake vaya akatipa phone number. Tozopinda mune nyaya yemusikana uyu mangwana. Imani memuri kubasa. Memuri kubata. It depends kuti munoita nguva. It's actually getting worse because
makuseni pane incident yatoitika tinaye live mandiudza masenda voice note tinaye pavideo masenda voice note ndaiona but handina kuiudza hangu madhayaris ndandisati ndangoitana ndangoinyana nakuti tataguzava feedback yese mangwana vochingopiwa the full story yese mangwana. Okay, intended tichitaura naandipep mina andipep we are supposed to do a 3-way call because it's getting desperate. At the moment ndandikutaura nemusikana ari panext door pake achindikonfemerawo zvaanga achikonfemera it has to this one is desperate. It's desperate. Okay, all right. Tikapedza panapa then you can do that. Mukapedza we can have the 3-way call. All right. Then feedback ndozomangwana panitola ndosudza ndozokorera mwe mwa feedback. All right. Okay then. Thank you. All right, thanks. Okay. Right. Mind waka nyaya yemusikana wevana waya. It's even much more complicated than zvamanga muchiziva zvakataura panapa. Ani munoziva than zvakataura panapa. Saka ndonyaya iripo. Saka ndonyaya iripo guys. Ndonyaya iripo. Right. Antimanzwa guys, makurenzi yanchafambi ndenga network. Makurenzi yanchafambi. Saka ndizvo guys, maizwa you get to hear the full story mangwana. Andika try kutiite maskati munhu wese ari kuwifi. Andika try kutiite maskati munhu wese ari kuma wifi. So that munyatsonzwa anditi muri kuma wifi so that munyatsonzwa. Yes Eve gore musando zviri sei. I think nyama gets unozoibata eliwa kwa kadaiza unozoiterera after I think ilipo apa unozoiterera. Andimaona so guys I think zvanasi zvakwara tozonzana shubro kuti mari yasvika papi kolva juru zvakare. I think regai tingotuma vanhu vaindeko. Let me send boys dzepanapa. Tine boys dzedu dziri loyal zvokudaro panapa zvokuti just one for kuti indai pakati vanoenda. Regai vakomana vaindeko mangwana. Regai tikumbire vakomana vaindeko mangwana and then we can start from there. Regai tikumbire vakomana vaindeko mangwana because vajuru vati gaini phone vabva vachisi. Regai tikumbire boys rende kumangwana. Regai vakomana vainde kumangwana. Azvaitika kuchechi. Zvaitika kuchechika. Pakaipa. Hello. Mazuva bata. Hapana chabulo. Manje mongonyara kuti siri vachuru. Kana maosha yamu. Kwa kunyarara kuti kwese hapana kunyarara kuti zvike. Kuri kudle. Ndaita varese kangu sample madaisa nzungu. Maita mabika sample ngasanzungu. Wazabika mazai. Inga mokara vajuru. Muri kuzvipidza hei muri 1 room jeni. Ndambotraya wakati zvinoita. Ava zvipidza manje muita magaro vajuru. Nokuzvipidza kwamuda kuzvina nzungu ivi. Nestamba. But manje andisipa kusimba manje. Ndikutoita zvozvo ndofaita zvokuti andisasimba. Why? Madhokta zakati ndisasimba. Ndofana kutodira even sadza mutombo chero. Saka stamba ufushi. Ndoba ndichinyandoziya banga. Kusachika stamba. Ndoba ndichinyandoziya mabhoko ufu ndoita chimbobira hangu wenihiru ngaiwa chero. Leo mafundo ya tochi. All right. La juri potete ora rimire che mi sale più. Shop. Quando si gira, stamba yavo ni masaya avo ni. Right, zvaitika nhasi zvoti kuchechi anditika
kuri extend va church andira kuri extend va church saka munhu wese angakanzi vanhu vanokwanisa muchechi vapasi tokwanisa kubvisa ma500 ekuti church extend hamukona for some reasons mukona mari yaenda pazvimbresi 1000 for some reasons nachiti haina handibvisa 500 ndesa 1000 kuchechi hanti zvovanongotangira pa500 but chinongotipedza tiwo holy spirit kusho kusvika papi kuna mwana tobvisana na5000 chaipo amwe ndikati 1000 ndinobvisa kuchechi kapena ndichipepa igaiska vanhu vari kupleja muziva kuti ndaramba ndakagara ndakaba ne1000 rangu iro mwoyo wangu kusunga kudai kuinda mwoyo wangu waramba pati mwoyo nditi handisi zvaitika ndaramba ndakagara kudai vanhu vachinda muisa mari chinzi mari chiisa mari kumberi ndaramba ndakagara 1000 mwoyo wangu uchingoti no 1000 iri pane munhu inini pfungwa dzangu dzachifunga manje kuti mozati ndachifunge pfungwa vangu ndachiti 1000 iri ndoda kuzoriwedzera ndakariwedzera muchechi medu mune machirikadzi arimo vana mbuya chirikadzi dzirimo handi ndivatengera hupfu mafuta kana tine mabasics handika ndonongonovapa ndifunga mune nagogo about 8 ndodzadziri pfungwa dzangu hanimaona saka ndofunga zvaibatira mari ikai ndaibatira for a reason hanimaona saka zviritonoitira fani pana zvirikukonetwa kuti ndaramba mari yaramba kuenda kumberi hanimaona yaramba kuti inde kumberi kunokwana vachipleja ndini ndisina kutopleja ndoga hanimaona ndaramba ndakagara pasi ndakabata mari yangu iyoyo kuona iye auya panapa yasunguka aenda kuna mai avo so I think zvanga zvichingokonzesa mwe somehow maybe God knew kuti ine pakuenda apa because kwagara kune vanhu vari kubvisa vangachibvisa mari kuti arava nemari kudhara hama ndonya yechechi right saka itapedza ipizokudza ifidwe kuti haufa zviri kufamba sekuseri kurega tingofanira vejumping castle tiwe vejumping castle ndoda kupedza life yasina mboenda muzimbonogesa gare pasi ndizvirizo hello right saka jumping castle yakazodi paya saka zvakaitika sisika akabva nditi uya paadrese ati mukempton park I think it's just 30 road from where I stay ndobva atonditi ndogara ipapo ndobva atora majumping castle 2 nemota 2 zvinowetera 30,000 rand ndobva atotipa 1,000 rand dzekuti ndahaya majumping castle 2 then adaro ndobva atonditi matime sisiri chakasei ndozokufona ndinozitora majumping castle 8 matime kuya hana mvura ambofona ndobva azofona akunditi ahaiwa futi mangwana saka handikwanisi kuti ndikupei nhasi asi mangwana ndichakupai kuti imwe 1,000 rand saka mangwana acho asvika hapana 1,000 rand yakauya ndobva ndataya kufona hana bodera kana foni yake kana kudii zuva rechi3 ndopa akazofona zvikanzi ndachikumboti mutigiro mamwe 5 ndakati ndokugara 5 kose wangasubata foni yetu majumping castle plus mari yangu ine zvinorwa kuti pasei zvikanzi aiwa dandi kumodhapi hachisindiregererewo please saka ngatizvo tisangane mutipa mamwe majumping castle so 5 sisi mail mfukeka only to find out kuti munhu itori mbavha lakita ndakatora foto yake handimubona papapepa akandiendesa pali tatombogare kana ipapo ndobva tazoenda ndakati ndaiwo kuzobvunza nezvemajumping castle angu akatiwa nemunhu anonzi Walter zvikanzi fesi hatoizivi kana pano ndakati munogoti hamuzive pana pasei yanga nemakiye kutopinageti pano akatopinda pano achitanogara pano saka munhu wamwari ndapererwa titokuyeperai saka ndaitokumborotana zvikwanisika ka monditro life nekuti I think uyu munhu ari kuita vanhu vakawanda datsiwa yanga kuti ari kuda 5 saka just imagine kuti daenda kupa mamwe 5 plus 2 yanga dara right chiripo my sister the honest truth regai ndikudze chokwadi chisingamboputsi ukama makarowa 419 ndoya makarowa 419 handimaona lucky makatora picture but picture chero tikaikanda tichangokanda hedu kuti vanhu vazive but munhu ndokurarama kwawo majumping castle enyiwa izvozvo ari kutengeswa kuyovilu ndokwari kutengeswa kuyovilu ndokwari kutengeswa matombaona aiwa ndina kumaona ndozviziva ndozviziva atowana buyout ari saka that's how they do chero ukati ndikutengesa ukaposta kana pamarketplace uchiti ndikutengesa foni handimaona vanotokufonera hanimokona tikuda foni iyoyo handimaona saka chitega ndibve ndakuudzai kana vakufona tikuda foni iyoyo handika piwa keshi mumaoko usaisirwe mari muaccount hanimokona ende usape chikwereti
Zvesho kuti anzi ndapinda pamba pemunhu ndikadidi vanokubhilivhisa vanopinda mugedhi chaimyo kumira mugedhi mapaziti hapana munhu animaona imototi pamba pake animachiona imopiwa imari yenyu mopiwa chitupa mopiwa everything zvese mosaimirana you don't give munhu amusingazivi otora kujambika sautu mopiwa 1000 pa 30,000 my sister zvakaita sisika akatoti hadzi passport ndoshatsva Mozambican passport ndipo atoti totogara pano and I think izvi zvacho maitacho andani urishandisa mushonga bhozi ndokutanga shobva kumba ndakatodza iri mimba mino ingati iwe munhu inotoratidza kuti imbavha uyu munhu inenge mbavha uyu saka iwo havana kutombozviteerero zvandaitaurawo saka SIS MELLY ndarwadziwa ndiri kunyemberera andarwadziwa sisi wangu mukomana anyora komena ndapinda uyu anoiziva nyaya yangu yekuyovu ndakasiya mota kuyovu my sister mukuchema 30,000 indakasiya mota kuyovu ndamboitaura kana pane nyaya iyoyo ivo ndi vanoiziva vanatawanda ndakasiya mota kuyovu yovu for you vanga vati kuti vakangati maitengesa kutorwa zvakanakisa chaiko chaiko kutovasarenda nekii kutovapa nekii tirova henyu pasi mutisiye tiri vapenyu vanoiziva nyaya yacho I'm very sorry about that, but SIS MELLY zvinhu zvinorwadza because ndo mashandiro atinenge tichiita ekuti munhu anenge akatogeta kuti amai vane majambing kasisikagendete sei ndine ndovaita zvakadaro kana huriwo unhu wake hwari kuita atleast pamwe makatogomburitsa paTV ka vanhu vakawanda vachatokwanisa kutoziva kuti ndozvaari because ndakabva ndatofonera mapurisa nezuro chinoitika manje regai ndikudzei chokwadi chinoitika manje havatengesani hazviiti havatengesani izvozvi raitinoda kuti kutosa pa 1,200 paka 200 pane kutoziva nyaya yemajumping castle boys dziri mucomment section vanotifollowa vanotoziva nyaya yemajumping castle havatengesani hazviiti havatengesani hazviiti hazvigoni pane mwe mudhairis pana pakatorerwa 100 akaramba kuti uye kulive nyaya iyoyo akatorerwa 280,000 yekubasa ane muri kunzwa 280,000 andinambobva takazvitaura palive because aitonyara kana kuya palive akangondudza kuseri tikatanga kudhila tikabhadhara vanhu ane mukunzwa kuti papi vanovharirana vanhu vaya taiudzwa kuti pakati muchisvika podzi anga ari pano nguva iyo abva kusvikira taneta nemusikana iye anozitendai ari pano padhairiza havatengesani saka pakangoma saka ini zvanaida kuti akadaisho kuti pamwe turi nemaprayers usisi pamwe makamburisana una ku vamwe vanhu mulife boss munofolewa nevanhu vakawandisa anogona kudaro achizikanwa kuti anogara kwake chaiko chaiko hati muri kuona pamwe ndinogona kuti ndichaposta hangu kuposta nyaya ndinoposta good luck let's just hope for the best kuti pachaitawo mwana anongoita zvindotaura ndizvozvo then mungade mari kuti mutipostiwe nyaya yacho aiwa ingandibva ndasiposta nyaya yandinongoposta but ndofanira kukandirewo kodrinks because inguva kai yei time is money ndo basa rangu iroro wako maini ndo basa rangu iroro aiwa ndokutumizve mari yefiber yefiber ndotumizira fiber zvee zvakubva kupfuura kwamuri batisati badasiyazivoya vana patinongoposta free of charge mahara posta nyaya tinongotora nyaya toposta kana mazvazvo kuti muda kuzotengawo airtime yenyu kana zvamukutora zvefiber izvo izvozvi zvakwamuriwo but isusu nyaya dzedu tinoposta mahara sisangu but ndichakandaeni ngecoldrink saka ndomamira akata nyaya yangu sisi kana foto rake nemajapi gaso acho futi ndichakutumidzira ayo mamwe ayo ndo angu andinoito ndo mamwe acho aitonzi ese ngauye just imagine sisi une meli kuti chaunenge wanyotadzira munhu that extend kuti anoti kambani yese ngaiuye yese abva obva wangoenda ground floor from that ko mbavha inekasaka mbavha inekusiya uchigara pasi amuzvizivi iri kuti vanazvamipesi imajumping castle my sister majumping castle makamawanini ndinazvote kambani sisi remember pape ndichikutaura kuti ndire kambani ndotonosona pamba womosona jumping castle pamba ndine zvekutosona majumping castle pamba totenga machira ndotosona ndiritega saka chinonodhava majumping castle imota newo machira acho zvese saka imwe yacho ine swimming pool yokutoitengesa chakuradza yemaprice acho 12,500 rands kutengesa irwani kana musona afangubuda arikuti afa kuti abuda chaiyo chaiyo afangubuda
ndafunga kuti makamatengawo kune marketplace kuti kubva pano makatotengeswa kabiwawo ndosaka mabikwawo saka ndichitofunga kana maisisa ndakatotenga machira kuti unotenga machira acho chaiwo kutanga kutosona kuti 1 esanga kutomudzira ese manyowani ese ndakatogunda ndakata zvekutosona kuti 1 zvokuti even imi nekuzikanwa kwamunoita makatanga 13 business also kwamunogarawoka munoita mari singaite but musingasangane nematsotsi vanhu vane mwoyo yakaipa kudaro and it's my first time kutanga kusangana nabosi that almost 2 years chichita handina kusangana nemunhu akadaro you were bound kusangane navo chete because pane mamwe acho ewhite rotoiti 1200 rands one day anodhura zvekuti ewhite boss ndo ari kudiwa ari on demand. Sorry my sister, but now you now know better at least you know zvinorwadza rega titire kungoposta kuti tsvage program tigona kuwana omwe ndosukura nemwe wamwari kuti dai pakati munobata ipapo kamuwana plus I think anenge achitoda kutoita mwana wakawanda sisi zvakaipa mufunge is very very bad. Saka ndichatumidza majumping aso acho 2 akandivhara acho nepicture yake manje then imimi ndokutumidzira futi mari yefiber ndinongoisa panhamba dzenyu dzinoita 0 isaitise kufuneral shipana ashaya kana mumai vari kuzwa kachakajubi vachizvara mwana nematambudziko naini aiwa aonekwa I'm sorry about that. Zvakangoma munhu waMwari ndikusika mwana mupenyu here hanzi vakafa vese pakangoma sisi alright my sister saka matikanda ndokanda nditya kutaura kusei okay maita basa thank you baba alright sharp nyaya dzekuvha kwadzakaoma kai tichamboita live dzekuvha kwaidzi nyaya dzekuvha kwatimboma nyaya dzekuvha kwavanhu vanobva kwaomani vanhu vanovhagwa vanhu vacho vari kuvhara chokwenda ende ndakudza tichitobirana pacheti mazimbabwe yamukuzvoti muzimba akavafonera vanenge vangavaposta kana unaenda marketplace kupikupiku Dumebi wezimbabwe kwanzi ndiri kuda kupedzana keti aiwa Dumebi hatikurambidza zvaunoda asi hauitiri papeji pano Dumebi rega ndigare ndataura dai guys ndikukanganisa here Dumebi kupeji kwako unopedzerana nemunhu kana uchida kupedzana nemunhu kwete pano sipeji yedu sofa rakachena peji yedu riri clean saka hatisi kuda kusvibisa peji andowana saka iwewo kana wati urikuda kuita 1-on-1 haurambidzwe peji kwako unobaya live button ikoko sitodongorerawo ikoko kuti uri kumboti kudii handika kuti uri kumbotukawo chituti tozodongorera ikoko handitika ndatidigarira padare dzaka ukazotouya uchiti todala peji inoti platform satikupi right saka guys ndonyaya yatanga tinayo nhasi handika ndonyaya yatanga tinayo nhasi ishi guys indavharwa masikati machena foni nemari ko mari wavharwa sei hesi silo zvouri sei foni unogona kuvharwa ko mari chero unovharwa unovharwa indakatotorerwa direct 99 tichipinda tichibuda uchibuda mubheri yawo ndotopinda muyovhi ndoma ndakangonisa marobhosi budai sisi mutipe nemotikari ndakangobuda ndikavapa kwanzi itaiwe Dumebi mafollowers ipelodi amen hanimona ndakangobuda ndikavapa show wakaenda ndakaitaura nyaya kana kuitaura ndina ndakangosara tichicheva ndikagwadziwa ndikati zvikangopera kwanzi last year zvinoitika yairina mangwana zvakare saka mangwana busy day because ndikabva kuita mangwana ndizoita live pamberi uko hanimona giutanyasha zviri sei how are you my love saka guys movata zvakanaka hanzi ndakavharwa nemunhu umwe ndakabva nekurwara kanondivharira kumozambique iwe mai mashiya viola mutsvanga zviri sei right regai tigoita live yekuvharwa iyi regai tigoita live yekuvharwa vanhu vakavharwawo mani vanoti akavharwa indakavharwa madiaries pano madiaries ndakavharwa nemudiaries pano mabhero pano anomuona pano masikati handizivi time ndichaona nenyaya yemagetsi yes shon uri sei ndataura rasho wanzo chechi ndinotaura da saka guys ndakuenda ndikamarira bo guys love you so much mara kuitrai zvakanaka chikuru let peace prevail peace guys take care